Platinum vibes right with the beat and ndinokuchingamidza yawo mabe yangu kuti zvemustudio zvisi kumira zvinongoramba zvichipisa right here on Platinum FM. Yawo mabe yangu rega ndikutaudza ndichiti tine geto riri kupisa Gadzema straight out Tony K. Ndozvanangonzoshitaura ndizvo here? Ndizvozvo hausikunyepa sio Gadzema sio geto uchinoi Gadzema kuti Gadzema ndo geto rako represent ndo geto rangu apa right on the beat man. And ndonzo kutenda kwa uri kudii kwangu unonza ini nonzi Tsambo the man who lecture. The man who lecture. Yeah, the man who lecture. The man who lecture. Yeah. Tsambo the man who lecture. Yeah. Manje ndakadara zviguri. Asi mazera munongoita kuti ndinenge ndanzwa kuti kugete koko ndokuri kupisa ndoko ndabudikira nhasi aise zvaongozo ndasangana na Tony K and also Tsambo so maface angu ndine redeem randinaro panapa rekuti ndichakupa wobva wandibelievisa seke uchatanga nekuimba 40 seconds iwe imba 40 seconds ndobva ndapula iwe wozorova marovero ako ekurodza kuti ndiwe uri kupisa ndokuri kupisa ndageta at the same newe the man lecture ndizo fila namba rangu Rukunzika. Yeah, man. Yeah. Parkutoda acrobatics. Me na pray for the malice. And my crew ana ina no manis. Real like me bad jena come ya galis. Yeah. Kano siri sefa undi wachisi. Kukura msoro kunge machisi. Zedu shaka antalainwa. Siri straight impugure ati kana uchida reference. Kunza Picasso wano kuza utitonde imene kunge taso. Ati si timure fast, timure fancho. Fila nyaya yacho. Ndanga ndisa tanga. Apati regando vapangi. Tapa ndicha chiri. Tava chapa vatorita. Akapele shikumanya kampanaka. Ndiri holi funza teni. Tire patundati. As promised, good 40. Wapina 47. Saka Tsambo. Ndio yatapo kufamba na pesa. Ye 47 yoyo. And they believe it's a blow my mind. Oyo. Yeah. Ndaja ndugu. Afila chingoma chacho. Yeah man. The man who lecture. Music entertainment. Cha. Alright now me go on. Cho. Aumbo pa wati wona tiri chanti. Matigaza chigaro chati singape. Mana Robert Mugabe andise kubatika ndinenge bape ndine sembo yekuti kumunyape barikundi kadamira Samaria Musante ndine 40 liters yepetoro mutanki ndakanonoka ndiri kumhanya kunge muchachi kansi plus vangu kwakutara takanoiswa kwakutara takanoitiswa kwakutara takanoshimba kwakutara 1814 iwe vanoda kumisa tongosvika neukava tongosvika potakanoturika mkwava vanozviziva gangsta havana kupava tongosvika pamusoro tobva tatorikava I mean, I give up, no matter how they matter. Me boss at one shot, me take a shot from my far. And this is type, can you more over my overpower? The man who lectures Tsambo for you. Aisa comment yako mu comment section kuti ndiye upi wari kuti njoenda kadzi. Ichi chiri kupisa Tony K here aikana kuti Tsambo. You can follow us on our Facebook page on Platinum FM X and Instagram Platinum FM ZW. Subscribe to our YouTube channel on the Platinum FM Digital. But pano pa TikTok manje achingopinda mu comment section. Imama wova wandi believe is Tony. Tony chingoma chachako ndiri kudzoka pauri. Apa pari kurova 3 minutes. Uchingochinja mangoma kana uinawo. And then ndozopani the man who lecture. The man who lecture. Afila namba racho. Anyatso uyane chekunokwanyaisa kuno Gadzema unorowa ne kuno Gadzema unorowa ne moto. Areka ndikupulira namba and then deep believe visa. Wakufamba ndikufunga mafambira ari kuda Tsambo wamanzi. This one is for you, blow my minds. Music entertainment. Tundra. Listen to the tune. Two party festing, big up kaya from day one. Station no bigger flavor na etatan. Feel like junior in a flavor sa etatan. Me not trust them bar. Me not one way to poof. Kisoma chef. Tino bata ref. Bunda euda kaya tidi ref. Toda bane nyama sempucha. Baref baransa kote dansa barkotindini. Ya, barkuda kuwa chatura chitini.
rabambambambam aripagitindini varikusaisa mukati varikusaisa ini barata nenonopa maracha ndirikurema unge diranda nopresa ndrovameresa vakatisameresa yo skiriropisa ndirima bless time vama bless time yeah tondrera yeah na wateno alamula amuvama dala mantula nilibekuma ngoma ndisibachula ngoma mucholibaza mamachi kombambu ndakuka novaratidza chipo novashuta vakamira kunge masweetpo abagweni vatonye mbondro kubosa fila chipo na wacha no ya ndapinda nemagugugu ndipetrai mauti ndoichi tututu ndiri eje ndisasoloka noliva mtukuti bayenda karara nomukase mtututu pum kundibata kunyepa varikundipisa ndadziya ndobva ndavepa ya fila unskepoto ya rasta atonderai yachivapisa sepepa ndirikuti inini ndagara ndiri airi masola bvisa yandimuke nemoto webhatiri zvimwe zvacho hazvinatiri ndiri patopu handidonhe nepfuti yeshiri akudhisa waita mistake tinongoda pane stake tokonekta unge jeki madhare basa tiri check kungosvika tichisunda mudhuri une crack. Yeah man, let's set more fire. Anonzi ye Tony K for you. You know what to do in the comment section. I support Mash West, Mash Best, local talent, local artist. I straight out at Chinoi Gadema. I get Tori no peace. Ayi waka. Cho peace ichi. And now ngoma rara Tsambo. Andofunga ngozviona Tsambo kuti kusanyaura mangoma chaiko pachikore yarikuita kupanza ura oyo feel now blow my mind. Alright now we go on ije ndaje kuti unzwe ma lyrics waziwa. Yes. Alright now we go on. So let me tell you. Alright now na unlock a pin card, the insert a sim card, Rinategra misfat, yo misfata, chimoko chiri intact, yo misfat. What's up for the weekend, I need your assistance. Kuchga jataka jgara toita replant, speed over time, the calculator distance. Right now ndiri kuchga 350, flexing diri pa 360. Atimba majiza rimumiti, matiza imatrizi, dirai whiskey. Right now, nine kemu inbox, I'm texting my G, come fit this plan. Leroy, Lee Farrell, responder. Kana mago shikata tote restart. Muchimbo tita, takufila impact, double impact. Rocket, I say rocket. I pull up with fire like a rocket. I say rocket. God did that Khalid. Dinenge chapel. You better beware, you better stop being stubborn. Ndiri unstoppable, jump on the beat. We take off like a motorcycle. See me bang full of blessings coming in double. That's why you see me put on me Versace medallion. Expensive bills, yeah me a pre-G. Wagon iPhone pan the thing, yeah me press one button. Oh yo, alright, chop. The Demano lecture, my buzz foot. Yes. Alright, now we go on. DM say. Namanya dem, strong as soldier. Darisa ditendine danda pa shoulder. Vavengi ndakavaisa mukafolder. Ndakava holder, ndakanda sweet sapopa. Alright now, kalan me phone fimo info. You better listen when the king talk. Andiri kuvaremera vashamisika bata mchuno kunge mkombe wezifa. Let the king talk. I don't wanna hear when the king talk. You better watch out. Ndichipinda kukunguruka sesala wemapinga. Alright now, you better be wake away at the hungry dogs. Why them a sell out a $100? They try to report me to the cops. The champion pop, the titties and them a cuffs. Come me never care what them a chat back. Bumbo clad, vampire you blood sucker. Kutambira pandiri sheki taka. Simbamba ira no kurira pa split hug. Ojo. Simbamba ira no kurira pa split hug. Yeah man. My question is Tsambo. Yeah. Uno kamana nati oil. Ndakusema none ugadzima but ngonzi. Amana nati oil. Kosemu kama wetu ndio tunasema. There you have it. Platinum FM enjoy right on the beat. I right here for Platinum Vibes. I am your host Enjoy the Kazake from West. I am the best above the rest. Isa mu comment section. Imomo ndo mnese kana wine meditation. Amangoma ndio yako solution. Ufana wimba. But anyway, akugadzema kuri kurakidza kugadzema kuri kupisa kugadzema kune maface ariku zvizezvo ine kana mbosara ngoma
Niye bakubhilivisa Mine. nasi nisethi ndayenja ndinoda kutophinde umungoma Lombothi manje. I'll do it next time. I'll do it next time. Bye.